You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Yes, tiripo mbare yao yakuno isa atende kumbare. Anza atidzoke but inini mhofu ndodzoka. Right, tina Raspombi ndepi? Yeah, mira simchama. Hanzi zviri kumbofamba sei UK to, right? Hanzi ukada kutamba neni usina style and pattern. No. Raspombi ndepi? Mira se. Unakirwa here in England? Aiwa kumbe. Ndakuona uri pa stage. Right now tiri ku Birmingham. Raspombi wanga uri pa stage. Wanga vachijambisa vanhu zvakaipa pa stage. Achilera Nelak to action back. Nelak. No. Achilera Nelak. No. Shoes sport, you know, karate action back. Avamo Favakatita was tag fat and you know, karate action. Achilera Nelak. No. Shoes sport, you know, karate action back. Avamo Favakatita was tag rage, you know, karate action. Ati zipares, pakomedian, ati tamena vovasina style pattern. Raspombi, what a performance. Right, zokuimba wakazitanga 2009 grade 3. Mvana akatanga kuimba ari grade 3. Iko zvinozvi waform je? Form 1. Form 1, right. You gotta watch out for Raspombi. Raspombi, gaitaure zvemabhuku. Chiri sei chikoro? Chikoro bo. Kuti akanzwa kuti Raspombi akudzidza kuBorodale Brook, ichokwadi? Yeah, it is. Right. My shows by Danny. How many shows do you do every week? Kana uri kuZimbabwe? I think 2, 3, 4 weekends. Anotokunda mango madhara kutoshanda mfana wamuri kutoona ichokwadi here kuti anzi ana moms na ana mudhara vanototemba iwo padeni? Mari munonati ndinongoendesa hangu mari but havatembe nini maya. But zviri kubhadhara here? Yeah, bo. Kubhadhara heavy? Yeah. Kwanza kutozvitengerawo boots necloba chichichi. Yeah. Right now we just want to big up Mbare Massive Levels Fantan, you know, for embracing the youth, yeah, and giving him the motivation he needs to be where he is right now. Irichuni nyoani. The bad signal. It me here. Kuma sunning to Bora to green to anadishana nice apple. Jamba ngomanda kudiwa kutapura desbel na mwanandem equation things turn up Raspombi clean up me back and bed choose spoken never be a close sport Bradisha Fantan na mwanandem pada chirana ini pada chirana gomarangu ndati vese varkutamba pada chimanya ini pada chimanya ndati gomarangu varkutamba pada chimanya ini pada chimanya gomarangu ndati vese varkutamba pada chirana ini pada chirana ndati vese varkutamba kwere komfambi chauya negombi bunza edelino futi totora matombi kushtunguiza moto vane batidza ende varutungiza equation kukilenora vanoziya. Right, Raspombi ndiana wada kubika mafesi ako? Yeah, we got Regis, we got Links, and so we got Madzo and yeah man. Fantan? Yeah, we got Fantan, Level, same Chris, Chill Sport Road. Yeah man. Muri kuzvinzwira Mbare yakuno kuLondon nhasi tiri kuChando. Right, vanhu vanenge vachingoti kuChando here kuno kana kuti kuri kupisa vaudze? Kuri kudziya. Kuri kupisani? Zvokuti unogona kutobvisa kana hembe? Tofamba usina kawapfeka short shit. Right, hanzi naRaspombi kuno kwakutombodiwa vasina style and pattern. Handimaona Raspombi ndidropero kaka freestyle ka quick one. Amanadiam this time ndochivarira tinozhandiperi dzimu ndimborigarira kubva kare vafana vachindijarira vainditamira asina sindovangwarira vandakusarisa ngoma rangu variseri ngavaziyera Raspombi kuti ndakumberi ndakufambira mudenga nyisa nekashiri vachashamiseka Raspombi ndavamberi vabebi nemarasta vosimbisa rangu skiri. Yeah, right, stay tuned. Zimbabwe Entertainment live and zviri kumbofamba sei UK tour. Big up Y2K, big up One Heritage. Takunyatsoziva kuti zviri kumbofamba sei. Ndimofu. Big up. Tabelieve na most high with a devil. Atipataka batikata set a left.
get it. But people again, things turn up. Love is a jungle of sound. A panacana no mira less round. A deep attack on a gunga you second a pound. Don't believe on a most I got a devil. A deep attack about to cut a set a lip. Oh, the partner warming. Don't believe on a most I got a devil. At Shabatka, the set a level. Recandiva, Uzi Delino. There's a Portugal Manamano Itawilo. You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.